Maita enyo adikani, imimi kwa mugere ikoko, daita inzi mumake, hamu inivyo nyuma ewa winisangani. Kana ye Muroora memu winisangani. Sa mataura ndishushu, mato igona anza yacho. Ehe, ndombo yapa na changamiri. Mukadzi vese, ndi amwene, uweze Muroora. Akangoziwa izvozvo kuti ndiri amwene, ndiri Muroora. Because mangwana iye pache zvake, achava amwenewo. Anoudzwa nani kuchangamire nekuti vagari vari kuzviziva izvozvo. Handi mutonzwa wamwarutaura kuti tiri varora vechidiki vamirira kuti ana mai. Vari kuzviziva. Saka kubva nhasi ngaazive kuti Muroora uyezve ndiye amwene. Kana mambo ataura vanhu vataura vauchirema uko. Ndouya kuna mufundisi munoiona sei. Nekuti pano tiri kutaura zvinhu chaizvo zvekuti munoona kana pamuchato zvezviya vanhu vanotaura zvinoda kuti tinzwe munzeve medu. Zvisingataurwe izviya ndozvatinoiswa Mai Chisamba show tinokudubura kunyange makuva embuka. Ndoda kutenda Mai Chisamba nemashoko ose ari kukurukurwa pano. Asi nyaya ndoda kuramba nichitsimbidzira kumhuri yeZimbabwe ndechinhu chinonzi kurumurwa. Ukaona wabereka mwana unomuyamwisa. Panenge achiyamwa ari kutora mukana wokudzidza zvinhu zvausingakwanisi kutaura iwe nemashoko ako asi ari kuzviwana mumukaka. Poita nguva yekuti wamurumura uchakufamba chichi dhe nhana kunyange uine rudo charo asi uri kumbomusiya achitombodonha pasi achiita sekunge achakuvara uri kumudzidzisa zvinhu zvakaoma zveupenyu. Saka kana uchiziva kuti kana uchinge uchirumurwa uri kuiswa munyika ine zvinhu zvakaomarara zvoreva kuti amwene vanofanira kurumurikawo zvekare. Pavanenge vachirumura mwana wavo naivo ngavarumurukewo kubva kumwana. Vomuregedza otanga kuitawo zvaanoita. Iwewe mwana warumurwawo chiziva kuti unofanira kurumurika. Hauchadzoka kuchingochemera kuti mama kaka iwane ndebvu. Wakufanira kuchizvimiririrawo iwe wega. Saka iwe waroora mudzimai wawaunza pamusha. Nekuda kwekuti wakarumurwa kaona maexperiences eupenyu anooma. Wachitora mudzimai wako. Chitora mukana wekuvasa baba chaivo chaivo. Kwete kuti baba vatinoziva. Icho kwati zvangazvitorwa pano kuti dzimwe dzenguva tisi tiri kutadza kuti ukama waamai vangu nemudzimai wangu uitifurire pamberi. Dambudziko racho nderekuti pauchange wapinda mubhedhuru nasarudzai. Akuisa pagokora apa. Akutanga kuchikudza kuti amai vako zvangu achikura achizondiita pano ini nani tozombozvida vanobva vazondidiva kuzodawo kuzobva vazondijaira. Izvozvo wakatadza kutora mukana chavo chewekuita sarudzo pane zvaari kukudza uri pagokora apa richimuka uchimuka mangwana uri kumuka wakadzokora naamai vako usingade kuvaona kuti vakangasa sarudzai. Mashoko makukuta ari kutaurwa nai. Mufundisi ari kutiragidza kuti zvinhu zvine nguva yekutaurwa izvi. Handiti munozviona dzimwe nguva kana mukada kuita musangano munototi baba wakadhakwa regai tiregedze nhasi. Saka ikokuye kwavari kutaura ikokuya kuya kubhedhurumu kwavari kutaura kuya kunotaurwa nendimi kakuya. Kunotaurwa nendimi kune upenyu hwako. Zvino mukada kutaura nyaya dzemusha muri ikoko makuita sevanhu vakutonga musha wakadhakiwa nai. Asa hatisi kuti musazvitaure zvenyu. Tausunungukai kutaura iro jira kufunga kana kuwarira. Ndombo yapa nemuroora uyu. Ini ndoda kutaura ndakarerekera kudivi remuroora. Sezvambotaurwa kunzi Muroora kana achinga apinda mumusha ngaatambire zvaari kusangana nazvo. Nokuti kwaatobva haana kufuratira zvake asi atozvipira kutanga musha mutsva. Saka Muroora chaangatarisirwe ndechekuti ngaave neruyenzaniso. Kuti kumusha kwake zvese nekumusha kwemurume zvino dzimwe nhambo varoora ava zvavanoita ndingape menzamiso kuti kuri kutenga grocery chaiko ane kamwe kekungoti kwangu kwaamai vake anotenga rino zigrocery risingatokwana kana nemubhuti asi kwaamwene vake opa ka grocery kadiki diki. Saka ndiri kungoti Muroora ngaangove nerudo rwaanoenzanisa kumativi else kwake zvese nekwemurume. Mashoko makuku takanaka nai. Iyo magrosari asingakwane mbuto ai ndiwo anoendeswa kabisira zvichinzi musazotenda
Zvino mukaudza vana amwene makumbi vachembera sesu. Tete akutotenda. Makaita kanhaisa maita makaunza ndigi zvezvi. Unogona nhamo nekuti chinyararidza mai vako. Zvino ngazvibude pachena nyatsorongai kuti rwendo runotiri kuendesera mai vekwamurewa. Rwendo runouya tiri kuendesera mai vegoromonzi. Ndokuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Muroora ataura zvakanaka kuti anzi kana muroora asvika ngaagashire zvepamusha kune zvimwe zvisingagashiriki. Tine zvitendero zvedu nhai. Vanhu vari kunamata. Usvika ava vari kurova makuva. Vari kuita nyakapanga muchiuno. Iyo ndokaunosvikopinda ikako. Handidi. Saka isi tiri kuti kana maenda endai munogashira zvakanaka. Endai munogashira zvinovaka, zvinosumudza muri. Kwete kuti ah ndakangoona vachizviitawo saka tinongozviitawo. Tinogashira kana zvakanaka. Ndoya kwauri muroora. Ndingade kudanana nemurume wangu mumba. Zvakanyanyisa chaizvo. Asi mai vanopesera vakuti wakadyisa mwana wangu. Maiwo ndikada kuti ndivade zvakanyanyisa kudarikawo murume wangu. Ndichanzwiwo ndakurova naamwene. Saka ndichaziva kuti kana ndiri muroora, ndomira papi chaizvo kuti ndigare so ndigarewo mumusha zvakafanira. Ndizvozvo isiri kuti ukamira uchiita zvakanaka vanodzingara vakakuziva munozviziva kune zvimwe zvekutoti izvizvi mukadzi waMavis mukadzi waJohn hadisi ibvai mati vakukuziva zvino kana uri munhu uye zinyekenyeke yekuti kuri kuenda mhepo ndokwawaenda kuri kuenda mhepo ndokwawaenda unoshaya zvekuziva varakidze zvaunomira amainda amai murume wako ndimurume wako haikona kuti anzi murume wangu ndomudamba kana nepanze mudei Ndosaka muchizoona kuti kana mukaona vanhu vaviri vakabatana vachifamba seunonzi asi mukadzi wekumba uyu asi mukadzi wekumba nekuti vanonzi mukadzi wekumba hadiwe kajekerere munotadza nei kudanana nekunze ikoko eka ndizvozvo muchichema hey small house yakaipa yakaipei inoragidza rudo rwaipachena ateza rangu ambosumuka vai ndiri kuti inini kusakuwirana kwemuroora na amwene simwe nguva kunokonze wana atezvara Sendi chiti kuno kodzwa na tesvara. Nokuti pamatsanangura pakutanga matsanangura muchiti mimi tesvara ndiyo musori womba. Musoro wemba. Zvichireva kuti mwana kana auya achiti baba ndakuroora. Zvakureva kuti ini ndakugara nemukadzi wangu ndichiti mwana ati ndakuroora mazvinzwa taungana ta pamwe chichiri watatu. Zvabva ipapo kana zvakuzoti zvakuya wanhu varorana. Chinoitika ndeche kuti isu ndofana kunge tiri kuna na atete mazuva ana kusina na atete variko ya kana vari kwa vawe chimai majisu vari kutaura ini ndiri kutaura maitiro inofananga ndichiona kuti ndiyo zvinoitika asi kutaura zvanga zvisingaitiki chinofana kugara nowana mukadzi wake apa mwana wangu apa mukomana iwari apa kana vatete vari pawari apa totaura hukama ini ndichitaura hukama hwangu uchibatanidza kuti kana tadai mawano vamwe chete zvakureva kuti mese mawana wangu wese Nemuroora. Mashoko akanaka arutaurwa naatezvara. Varikubva varakidza atezvara kuti mumusha mava hamuna dambe handitika ndizvozvo chaizvo asi isusu tiri kuti kana muchinge mataurirana ndizvozvo chiregai kuvatora sevana vechikoro chiregai kuvatora sevana vechikoro anzi zano unotopangwa uine chi uine rako hakuna kuenda musoro wako usina chinhu kuti unodururirwa naamwene unodururirwa pamusha pawaenda ipapo. Isusu vavariro yedu ndeyekuti hukama huswatuke ndiri kuya kwauri mukwasha wangu. Ini dambudziko randinoona hombe riri pakufungirana. Muroora navamwene asi munhu wandinoziva anonyanya kufungira zvikurukuru ndavamwene. Vanhu vachifungira. Vamwene vanofungira kumuroora vavo zvinhu zvavanotarisira kuti muroora aite vasina kumudzidzisa. Zvakare zvigona here? Zvakare vamwene vacho semuroorwawo vanodambudziko rokutonga mumusha. Ukaona dambudziko risinenge richiitika pakati pemuroora navamwene, ndavamwene vanotonga musha uyoyo, kutonga kwavamwene mumusha, kunoita kuti vanotonga baba mumusha umomo nevana vose, ndovana mai vanoti baba wenyu ava irombe, ndini chete ndinoziva. Iro ndo dambudziko rinoita kuti vamwene vanobva vanopindira zvakare nekuvaroora. Muroora akasatevedzera tsika nehunhu vavamwene vakashata huya, anomba anonzi haana kunaka. Ndo dambudziko randinoona iroro. Mashoko makukuta ari kutaurwa. Vanhu vese vane pavanokwana amai mukadzi wababa muroora mukadzi wamukoma ngati zviyerese izvozvo ngatisangane mutikamu chekupesera